tinonzi tisataurire mari isiri yedu, asi Betty Jiri mudzimai waJairos Jiri akumbira rubatsiro ari kuti iye wheelchair yake haichashande. Vari kugara in a single room paJairos Jiri. Pictures ayo are attached. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Betty Jiri, the widow of the late national hero and philanthropist Jairos Jiri, has made a heartfelt appeal to the Zimbabwean government and citizens for recognition of a pivotal role in co-founding and nurturing the organization dedicated to the welfare of people with disabilities. VaJairos Jiri vakashaika November 25, 1982. Vakanzi national hero in Zimbabwe. This couple has been married since 1963. Asi amai ava hapana akazovatarisa chero murume wavo anga ari a hero. She is actually an unsung hero of Zimbabwe. Now aged 86 and based in Bulawayo. Vati ivo wishlist yavo that she hopes will acknowledge a lifelong dedication iri kutiwo chero wheelchair zvayo guys. Vari kukumbira plot of land, a solar powered borehole with water storage to support horticulture and fish farming, a house equipped with electricity and solar power, and a vehicle to assist their mobility and enable to attend national events kunyanya Bulawayo tourism. Va emphasize that she was the first African woman to care for people with disabilities, having overseen the establishment of the first African Center Rehabilitation of the Blind and Disabled in 1958 kunguboyenja Bulawayo at the young age of 19. The work of caring for persons with disabilities yakatanga muna 1953 kumzilikazi number 60 Bulawayo vakaenda kumakokova big bar. Because of the high demand, the city admin yakadonate a stand. Vari kutaura ivo vakati, I fought tirelessly against the disability stigma and discrimination, championing empowerment and rehabilitation for persons with disabilities in Zimbabwe and beyond. Vati ivo vane passion yekurima uye vakumbira zvakare kuti vakangopuwa plot iri vanobva vatongobuda muma issues evanhu voita zvinei navo. Vari kuti zvakare nenyaya yezera ravo vava mobility challenges following a broken leg. So vari kuti havana inheritance yavakawana after kushaika kwemurume wavo. With his estate being distributed before a death certificate was officially issued muna 2013, process yavari kutotiwo zvakaitika vasingazivi. I wish I had a car to help me get around since I hardly walk, and to attend national events where I can be recognized as a national heroine. This is my plea, to be honored while I'm still alive and able to enjoy life in my final years. So vapedza ipapo vakazodana mukuzimu vakabva vashare naye story vakati uona pandinogara mukwari kuti akarwadziwa zvikuru nekuti mumba magogo mungori nemvura mukafiriji kavainako. Vati vari kushupika panogarwa pacho gaizika hapasi kufadza mhuri yeZimbabwe. Ndo mashoko amuku ari kuti vedwe gogo vari kushupika umo ndimo mumba mavo. Vari kutaura zvakare kuti some people are attempting kuti vavavharire panze vachiburitsa information yekuti gogo havasisiko. This is occurring amidst the backdrop of acts of significant developments. So there is misinformation that is being provided to the government kuti aiwa gogo havasisiko. Guys, she is very beautiful inside and out. She has done a lot. Vari kuJairos Jiri koko ichiri kungorana. But isu senyika tava ignore. Guys, hey, these are the people who need to be remembered and honored during their lifetime, especially considering their contribution to the nation at large. Who doesn't know Jairos Jiri Association kubva ku primary school zvachose? Thank you for bringing her predicament to light. The Jiris are not a small name in Zimbabwe. Actually, they define a huge part of philanthropy. For this decorated woman to live in a squalid condition, it is sad and exposes us as a nation. I challenge the national leadership to look into her plight as a matter of priority. That they have not done it yet, but it leaves a lot to be desired. Honestly, it's not right. It is not right. Chero isusuwo tisingamiririwo government yacho, chero tikaitawo GoFund, chero crowdfund, tinenge tabatsira zvachose. Vamwe vari kuti share eco cash number so we can help her out. Putting a like will not help her. These people must be
honored vedu way. The only way for Bulawayo and Zimbabwe at large to show appreciation is for us to help her in her time of need, like she helped those in need. I suggest writing it on paper, take a picture of her holding it so as to avoid mass scam. Tiri kufara kuti at least zvabudiswa pachena kuti gogo vachiriko vari kutambudzika vari kunida help. Maybe maphilanthropy ariko iko zvino achaonawo kuti this is the time to act. Chinorwadza ndechekuti maphilanthropy edu ari kusvitsa vanhu mota vobva vaiti this is philanthropy. I think definition of philanthropy yadorasika zvachose. This is very touching. This woman is a national asset, the real hero of our country. Who would beat Jairos Jiri in deeds to humanity? Jairos Jiri became famous because he was the man that we know, and the wife was the real deal. I'm with you, kuti ngatitei crowdfund zvechokwadi. They should give monthly allowance to Gogo, guys, for the great contributions she and her husband made. Money for Minerals should play a role in helping her and the association. I think say we can we'll see this. Ndo vanhu vekuremember hatisi kukudzirai nemari yenyu asi tiri kuti tarisaiwo direction iyoyo ndo philanthropic iyoyi. Asi muzvinhu zvese vanhu vachitraya kuita zvakanaka hakushayikwiwo 1 or 2 vanoda kukanganisa. Pane hauya akati before we talk about our leaders ndanzwa uchiti you were at her granddaughter's birthday, meaning gogo ava vane vana vavo. What role are they playing for their mother? How can they leave their mother suffering like this? Jairos Jiri is a founder, is a well-funded organization. Jairos Jiri torine zvikoro almost in every major city. It is so sad, but Vana and the organization have let mama down, and they are a disgrace, and sorry to say this, but vatoriwo vanhu vari foolish zvekutodaro. Yes guys, hatisi kuramba kuti gogo vane vana, but vana vavo vanozovaitira sei? Guys, murume wavakashaka 1982 ari national hero, vanga ari madzimai emaheroes vari pamapension izvezvi vari kudya something. Munhu, it does not help kupa munhu a hero status pasina a financial side to it, guys. Zvangofane maawards atinodaniwa, unodaniwa award wopiwa katrophy kechini, it has to have a financial side to it. Ndozvatiri kutaura pana gogo. Yes, chero vakaita vana, nation should do something. Vakatora basa raifanira kuitwa negovernment rekutora vanhu vakaremara vane madisabilities vachivachengeta nechikafu chavo. Dei vasina kudaro, dei vane mari muhomwe yepension yavo kana kuti yemasavings avo, but she spent all that money vachibatsira vanhu, which is a role that the government needs to play. So all of a sudden now government yobheya tena a blind eye. What is that? No guys, tiri kukumbira isu kuti Gogo Jairos Jiri aiwa ngavawane rubatsiro. Tingati imba chero kupenda zvako chirumu chavari kugara ito, wheelchair zvayo yemagetsi kuti vafambe zviri right. These were the founders of all this, yet vanoregwa votambura vowira madisability akadai. Senyika ngatirege kudaro, ngativei nemweya wekunzwira nemweya waMwari. Do leave your comments on what you think panyaya yedu iyi.